Tingwa Yerobare Gwayana Namambo Jesu Vana Baba Magatenga Yerobare Gwayana Namambo Jesu Ndawawe Ndakatemba Yerobare Gwayana Namambo Jesu Ndawawe Frank Chirere kurekerwa kumushago kuedza zita ndinoitwa Romeo Denhere aberekerwa kumushago rusame iri wechikwata cheMufaro Wevatendi kurauku tinoimba musambo wemusic inonzi akaipa gospel kuri kuda kuparidza shoko raMwari nenzira yekuimba. Chikwata chedu chakatanga kubudirwa fomu gore ra 2009 chakatipa kuti tiite nyaya dzekuimba idzi yange iri nyaya yekuti takanzwa chikwata chevabati vaJehovha vachitanga ini kubva ndiri kumusha kuwedza pananzwa musambo ndichiufarira uyezve ini ndaipinda chechi yemethodist ndokwandakatanga ndiri chizobva ipapo ndazotendeuka kuenda kuchechi yedu yepostori inonzi Apostolic Ministries in Zimbabwe. So ndakaona kuti kuimba chaive chiri chinhu chachagara chiri mandiri ende ndaikufarira. Mandiri pachikoro ndaitongoitawo music iyoyi kusvika patiri pano nhasi. So far patiri chikwata cheMufaro Wevatendi chakakwanisa kuita maalbum anokwana kuita iwo 3. Rekutanga kuti sive nyika ino, rechipiri Zambiringa, rechitatu tsime reruponeso. So far patiri izvezvi inyaya yemachallenges yetinongosanganawo nawo ekuti mari dzinenge dzichishotera, asi tine rimwe album retiri kugadzirira kubuditsa anytime Mwari wakangotitungamirira gore rino risati rapera tinogona kuribuditsa asi zvikaramba gore richitanga patinotarisira kuti album ringe richiuya kuvateereri. Dzidziso iri kumusic yedu tiripo nekuparidza shoko raMwari kuti vanorinzwa shoko iri vatendeuke. Patinenge taparidzira vatendeuke vasiye kubva mune zvakaipa vachienda mune zvakanaka, uyezve music yedu iripo futi pakunyaradzawo vanochema zvakafanana nekuti vanhu vafirwa. Tinewo mamwe masong atinoimba ekuti anokwanisa kukamfotawo vanhu vanenge vachichema chichienda kumberi zvakadaro. Album retiri kutarisira kubuditsa tikutarisira kutanga kwaDisemba kana kuti muna January. Tikutarisira kuti pane zvatakabuditsa mumashure iri ringe rine udzamu, ringe riri pamusoro pane album ratakabva kubuditsa rinonzi Tsime Reruponeso. Saka kubva mutsime reruponeso takuda kutotsvaga imwe nzira yekuti kubva pakuponesa vanhu mutsime, sezvo pamwe Jesu akabatsirawo munhu patsime, ndo dzimwe dzenhau dzatinenge tichitaura pakuimba. Saka kubva patsime reruponeso takutarisa kuti tichadzura vamwe kubva pai vachiuya futi mukupona. Kurudziro yetinopa wezvidiki kuti vasatora zvinodhaka yakagurisa nekuti mageneration ari kuuya nevamwe vakuru vakaafektwa zvakanyanya. Pamwe pacho toti kunenge kuri kushaya zvekuita, asi isusu tinogona kuti uyai tiparidze Mwari, uyai tirumbidze Mwari, kuitira kuti patinenge tichipa pfungwa dzedu nemwoyo yedu kuna Mwari tinowana nguva yekukanganwa kuita mamwe mabasa kana kuti mamwe maitiro ekutora zvinodhaka zvinoafekta like utano hwedu.
Baba makatengwa neropa rebayana namambo Jesu ndava wenyu. Ndakatemba neropa rebayana namambo Jesu ndava wenyu.